through politics. And Maititi has responded mushure mekunge paitika Twitter war yekuti vakambira kupinda mumusangano weZANU-PF. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Akaenda naShumba kuSherwood. After that pakazobuda hondo kuTwitter uku vanhu vemusangano vachiti let's protect the president from these criminals, nekuti Maititi icriminal, vakaba mari yevanhu havana kuidzosera. Nyaya yacho yazodzoka yapera yakuna naTete Mildred nana Patricia Jake. Tichakupai zvizere mukaramba muri pano. So nhasi response yavo yati kuye hakutombopindwe zvechifesi kana zvechiwhai. Kunditukirira kwese uku is because access chaiyo une uchitodawo, but unfortunately zviri kuramba. Hakutenderwezve makamera without approval and hakuudzirwe munhu wekuunza newekuscratch. Vamwe vane maappointment million trying to see mukuru, they can't. That's why vakupedzera shungu kuTwitter. Handitiri mukiri Twitter is just a normal social media platform which will never stop me from what I want. Pane grace inongotongoiswawo muna Razaro yekuti ngoti uchiti Razaro ana basa Mwari vanobva vamuisa patafura yemadzimambo. Kuswera ndishoropodza akumisi program yaMwari kufamba. Musazvifonere chokwadi ndechekuti maitodawo asi hamuna kana reason zvino yekuti muonekwe. As for Mildred, you are campaigning for I will stick to my word. I'm not owing her. I will prove it even in hell. Ngapiwe mari yake kumunhu waakakweretesa. I have audios and everything. Chakasvika kuti aise mari in my account. And no matter how you are changing the narrative, we meet in court. Akavharwa chaiye haaendi kana kutsvaga backup kuTwitter. Anoenda kupolisi. Saka ndo response yavo mushure mekunge kwaitika hondo kuTwitter uku. Kuri kunzi ivo vanhu vari kurwira Tete Mildred ava vari kutsvaga appointment yekunoona mukuru wenyika, asi maititika ivo vane zodzo, havana kuzvigadza, vakasarudzwa. Mikanziyo dzacho ndichambodziziva here nhandi. Saka vari kuti ivo ndio vanese vagona kuisa appointment nemukuru isina ani agona kuitawo so far. So that is why people are angry nekuti vari kushaya chance yekunoona mukuru. Imikani regai ndikupe zvishoma zvabuda kuTwitter uku. Pane vanyora vakati my way Mwari ariko, ndange ndichitsvaga namba dzenyu mama. I respect you with my everything and it pains me kuona types dzevanhu vakaita sana Feli namaititi ava vane nyaya dzakawandisa dziri kubuda paFacebook vachimhanya kuenda kunotorwa maphotos napresident as a cover up or chityiso kune vanhu vaakabira mari dzavo. We are all your children and none should be handled with a soft glove, especially those vanoda kushandisa picture rapresident wangu as a shield. I respect you and I know you don't tolerate nonsense. Dzimwe mhando dzevanhu please ignore. Saka kuri kunyoregwa first lady uko mushure mekunge vatwitter about Maititi saka vanhu vese vane chikwereti chaMaititi vanga vachinzi vachatyiswa pamusana pekuti ivo Maititi vane connection nemukuru wenyika, vanogona kupoza vachitora mapictures, but that is not the case. Maititi vari kungoshandisa wavo mukana wekucreata content. Zvinhu zvacho unotosha kuti zviri kusangana papi. Okay, help us protect our president from these thieves. Iye last week paFacebook pane a lady from UK anonzi Mildred akavharwa mari dzakawandisa and she has proof to that. Now vanhu vakufunga kuti she ran kunotorwa pic napresident as a cover up nekutyisa vanhu, which is bad. Tese tiri vana, saka kuri kunyorerwa mama kuti mama tiri vana venyu dei magonawo kuti mutibatsirewo chisikana ichi chanetsa chiri kudlira vanhu mari apedza ipapapo obva da kutityisa nekuisa picture rapresident. Panyaya yemukadzi wavakadyira mari pane akamboenda kumba kwavo akaswera agere vachibva vati wasu ndokumbirawo ndidanirewo masinhamba auye andidhilirewo namai vavo. Mai vaya vachibva vatyisidzirwa vakadzokera kwaRusape vasina mari yavo. Saka ndo game yake musikana yekuti anondomira nemukuru wenyika kuti atyise vanhu vasamubvunze zvikwereti. Ivo vanga vanyora Maititi vakati munhu mumwe nemumwe ane kodzero yekutevera bato raanoda asina kumbunyikidzwa.
Zvekuzokanda maangry face papost yangu na president atova madrama. We all have freedom to vote and choose who we want to follow. I follow His Excellency and First Lady Dr. Auxillia Mnangagwa. I am ZANU-PF. If you don't like that, there is nothing I can do to change you. I have seen what they are doing to our nation, from roads, schools, empowerment, etc. Our airport has improved greatly, and you can't tell me you are not noticing that. Angel of Hope Foundation ya First Lady vedu Dr. Auxillia Mnangagwa zvainoitira neruneshirikadzi. You don't see that Amy. She goes out all out in helping the needy. We are millions of people in Zimbabwe. You can't expect change in 2 days, but each and every day there is visible change in Zimbabwe. You choose to see the bad side only, not the good deeds, and unfortunately it's sad. I follow the good works and I can't be hot-spotted to hate what I don't know. If you have issues, they are your issues, not mine. Even the Bible says, love and honor your president. Nyika inovakwa nevene vayo. Do not divide our nation, but rather unite and build Zimbabwe together as one. I am for the ruling party and nothing will change that. Pamberi neZANU-PF. So ndo zvataugwa na maitete izvi. Patricia Jeki angati iye handichaposte nezvamaitete asati aiwa panyaya iyi regai ndikomente nekuti pane vanhu vandivinga kuinbox vachinditaurira mashoko pamusana pemusikana uyu. Ndanga ndati handichaposte zvo ichi chiri kupisa zvo vanhu vayoung woman for ED havasi kufarana feli ndo vandipa picture iyi. Marume Giri vari paside naSandra. Haudiwe kumusangano hanzi wakahijeka kuprecap farm kuSherwood ndokwavaiva, not kuState House. Ana Dion vanastana vaitovako gurupu iro rakaenda iwe wabvisiswa foto. My last post about Honorable Tatenda Mavetera ndo vakaenda naye akada kupinda Baiginya. Saka unotoona kuti Gilbertwo aripo ipapapo mukomana ndiye muZANU-PF. Since varoorana, amenoti vakaroorana secretly kana kuti, but since vari vese ndo kufamba kwavari kuita vese vachitevera musangano. Asi kuri kunzi musikana akatofoseredza kuti apinde. Musakangamuka kuti akambotaura mashoko aya. Yeah, I don't do politics, and this is munhu weZANU. I benefit nothing from ZANU-PF. I benefit from my sweat and my tears and my hard work. Hakuna munhu weZANU anondibhadhara mari, and I will stand my ground to say it. I have never been paid by ZANU-PF. Don't be lazy enough kungofungira kuti aita mari yake, aita basa rake, atengwa neZANU-PF. Nhasi zvachinja, ndivo vaakumanya vachitaura kuti ivo vanosapota musangano. Hazvina kuipa, asi kama socialites internet haikangamwa.